Tatenda nakikala ebipasa. Nyaya dzouroyi dziri kuenderera mberi zvakanyanyisa. Kumwe kunyangara kumeso, kumwe kunaka kumeso, but Mwari asikadenga nenyika akasika munhu mufananidzo wake. Hatidi kungotaurana neye kuti munhu muroyi nokuona musina kumuona kuti muroyi. Panzwisise ipapa. Ende mweya iyi haisi yese mweya inobva kuna Mwari inotaura chokwadi. Imwe ndeye kunyepa, imwe ndeye kurotomoka. Saka zvongoti kana zviunanga hwamunoita mumwe ndiwo hwokunyepa hwokunanga mumwe munhu asina mhosva nokuona kunyangarirwa nomunhu unonzi muroyi kwete. Tinzwisisana ipa, tiri kunzwisisana. Ndoda vanhu vanoita zvakanaka. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura asi chakanaka kuita zvakanaka. Munhu wese ziva paunofamba nopanenge pano murayiro wako kuti zvandiriya zvindakutadzira mabiya ako. Chakanaka panyika kurarama zvakanaka, kuita rudo. Rudo ndo runoita kuti rusakuisei mumhosva. Toenda tinonyaya dzatinotonga apo, tinogona kudzitonga nyaya tinoti nyaya iri papo. Mbavha dzakawanda, vanoroya vakawanda, atano batu achipomba musi wedo mhombo musi upi? Wo, unonoka chete kubatwa imese munopomba ini. Unzwa? Unonoka chete. Unogona kupfeka magirazi ukavhara kumese kuti usaonekwe, but musi unobatwa chete unotoonekwa kuti magirazi wakapfeka chi? Magirazi. Saka kunonoka chete. Muri kunyatsonzwisisa? Muri kunyatsonzwisisa? Anditaya magirazi kaya kuna kutara vanogara. Mundareka hamusimo kuzosuwa. Vangu vachipopota kuti mambo vanonoka se ndati nomusangano wana chinzuro anani. Ana Mujibha nana Chigwindo vanga vanozvanga vachikumbira kuna mambo. Saka ndinombotedzera kuti ndinenge ndirimo munyika ndinotonga. Saka ndechiti kana vana vaya vachikumbira zvavanoda ndovanonge ndichitaura navo. Saka mambo haanzi anono, asi kuno vanogona kufonera mambo kwete mese. Kwazoti anonoka kudarika ono usingadekarega kuenda kano panopa ndinotonga kana nditonge kudenga kandotonga pasi pezuva. Handingataure zvekudenga kwandisati ndaenda, asi ndotaura zvepanyika ino ivapeni tiri papi tiri para. Right, ndipei nyaya yatona. Yaudara kwa mambo ndora mizongo. Munzai mushinyora wozi inyaya yakarembwa. Right. Waya nani Shamiso? Wabereki wa Shamiso gari padhuze tigwe nawe mwana. Wamfuri waya nani? Waya na Mpomo. Mpomo wamfuri yapadhuze ndio nawe mwina wako. Sana ngora tigwe Shamiso. Sivika ndio muruna kumpomera kuti ndine munhu ndaidana naye. Chakaitika ndechekuti amweni wangu akabuda vachindisiya kumba kwaMshuwani vachienda kuBhindura kunoona mwana wairwara. Vabuda vakandisiya ndine vana pamba vachibva vaenda kuBhindura. Saka pana sagura kwavo adove anoviga vanhu kufamily kwavo akauya ari manheru kubasvika zvikanzi ndikuda kudya sadza panapa nhasi. Ndabva ndatomboramba ndikati sadza randabika rishoma zviteti chakupakure zvikanzi koinga ndagara ndinongodya wani kunyange chi amwene wako vari kugoda kuzondinyima kuti zvigoita sei. Pandatora sadza rebva ndamupakurira. Saka pane mukomana anonzi Chaona. Mukomana aita zvekugera namai vaita zvesaluni pamba pamwene wangu.
saura wanda mupakura sadza akadya sadza riya haana kupedza sadza riye rese ndobasiya sadza rake diki nesupu ndopa apa uyu mukomana aigera vanga vari pamwe chete vaatomukumbira sadza reri vamupa sadza reri vaadya sadza reri saka adya sadza reri ndopa apedza sadza reri pandatumiriza mapuleti yangu pataenda norara nevanhu tagara shomazuva ndifunga amwena wangu wakadzoka uri ndisesvondo asikuramba nyaya ndaifungiza kuti zvaamene sezvazvavasa wozi munonyangadzana imi muchaurira pamwe muchauchazobuda taura pano nyaya yako wozi amwene kusara pane nyaya yangu ndepekuti murume ari kundipomera kuti ndine chikomba saka pakundipomera kwaari kuti ndine chikomba nini akanga andichindiende mumba kwedu pandimbonogara mumba kwedu iye ati ndimbonofana kutsvaga imba kubhindu saka nii ndakaenda kugara mumba kwedu funga ndane 5 months ndiri kumba kwedu ndagara ndane 5 months ndiri kumba kwedu akazofona kwandinini achisenda futi mameseji achiti inini handifunga kuti ndini chakwanisa kugara nini handichada nezvako nekuti ndane mumwe munhu wandakufambidzana naye saka ini nyaya yangu iri pakuti inini handifungi ini handichada zvomunhu murambe Gambatsirika maari kutsvagwacho kana mukaseka kutaura kwamambo hamuzoenderera mberi mambo anenge achitisa nyaya yokusuwa pamwe angaida kutaura arabu atazitambira here ndoda kutaura dai kwakaroora kuroora kunatedza chano kunisimuka zvinotoosha vana vakawanda vakomana vafana vanaisraeri muno karambe chimwana chakanaka vafana varume pamusoro yechakamira uyu mukwasha wangu ndiakakarora mwana wakushamisa pamusoro pekuroora mwana wangu vari mwana wainaye chikomana chakadai chino kumashure kune zvaimboitika tichiti no kumusha ndozvaunoita saka ndakazodaidza sadombo pamuna June, July, August mwana auya kumba ngati sadombo ndoda kunzwisisa kuti chiko chakaita kuti udapfuma vaichitatsana kuti udapfuma yangu kuwasha pfuma yangu dayakamira yakadai pandandaule kusvikira sadombo akanditi aiwa muvashonyari kuti baba zvamataura endai kwamunoda saka ndauya muno mudare muno muchangamira ndiri kudawo mombe dzangu 3 1 yedanga ngoro masungiro mombe yeumai paakasungira mukuwasho pakasara mbudzi yadzimai vangu yaainayo mukuwasho achita takshop kuharare ndakamukweretesa mari achiti baba ndipeiwo mari ndiwoti mari iyoyo haana kundidzurira kusvika pariso kutanga $50 ndikamupa 30 plus 20 mari iyoyo yese asati andidzurira yese inombori mari yese imiteka wanti yoreka wanti tingati 120 pamasungiro mati kudiki pamasungiro pakasara mbudzi yadzimai vangu paakasungira yangu akandipa pakasara mbudzi parusambu haana chaakanga apisa parusambu mampida chii parusambu basi ndiri kukumbirawo kasi pano pane mwana kuti handingangotiwo
aramba nini mwana wangu iye pasina chandi paparisambo pacho mamuchidachi parusambo taurai kanhamba kamusati mabatsira ndiri kukumbiro dare rinogona kundibatsira kuti rusambo kana mukwasha wangu achikwanisa anofanira kundipo 1000 rusambo 1000 zapera ndizi wanzwa here nguwasha ndasindwa uchinzwa kutongokumbira time yekuti vaigare zvavanoda nekuda kuti handingarambe kubvisa pfuma nekuda kwekuti pane mwana. Okay, zvaunofana kuita manje uswapeti unoya nekupfuma kana anzwa kusvika wapedzi ndichakupa 3 months dzepayment like ndakuchaja pfuma zvangachitaura zvinyorwa but ndakuchaja pfuma anzwa uchabata kunge 3 ne 1600 wakunzwa izvaunofana but kuti ndisakufumire zvikonzi ndinoona action yako yaunoita kuratidza kuti uri kuteedza tsika dzinodiwa pachivanhu chedu uri kuzvinzwa ndisatendura zvinhu umwe ponokurumidza to kudze zvokuita tsvaga ungatonganate zvakagara pabhengi pabajeti hakuna mutemo wakadaro wasimuri ikaucha yorudzi iyoyo traditional yedu hatigone amutavasimudza anofamba ani munomusimudza sei magara pabhengi rimwe chete zvakafanira uchiroora unonzi kusi unozviziva saka nhasi watongana naati zvakadaro kuri kuti uri pamusoro pechibande chavo tsvaga itendora sikurumidza imbodismisi mukuwasha tichitsvaga mari next case